Dedi mimi munobowa stereki. Ipapa ndakandifanira kuenda kumadzimai uko kwatine meeting yemukando wedu. Makungondifuta kuti hey hande kutauni. Handisi chidhori kainini chinongoerekana chanziita so. Ndinewo maprograms angu. So radzimai, kundoti tsuru yazondomukira mumakumbo. Prazina ndagara ndichida kuona kateteri ende mutauni. Saka ndandoti ndiurai zvimboto zviri nodombori bodzi. Shotiro ikweyo. Hazvimbonakidza apa. It's not even fun. Iko kutanu kwacho kwatiri kuenda kumbori neiko. Taingogona kana kuenda mangwana. Adzimai tetekerai. Ndozviziva kuti munokonetsa chaizvo kureketa. Haikona kupupa zvako adzimai. Hatisi kuhwaba tiri kutaura. Zvonoona mai washomoreka. Ndandichiti nini Unoita kunge munhu wa 1906 seiko. Vana vamwe nechiko nemimi. Mune kamwe kakudzungaira kaminako so. Kau old fashioned kaminako. Ndati uri kudrive mota tiri kuenda mutauri kunoitei. Just answer me. Okay, reka ndikunyepe. Ungatozondimutsereka hondiyo bhisini yapanapa. Pakuti kawo mwedu makasikiwa muchinzi naMwari munotaura 800 wedzi pazuva ribodzi. Isusu varume takandopuwa 250 chete. Saka ndingazombozvikoneba. Ndafanirwa kumushoko. Kuyana mamba wachiribe kana chokubataba. Saka ndandiri kuti undiperekedze mutoni ndingononhonga tumaronda tuiri kana tutatu. Wapaona manje. Hede. Seka zvako nhamo kunge rugare mwana wasitemberi. Naiwe, saka ndozowandirovhesera kuenda kumeeting izvozvo kuti tiende notenga grocery. Wadi kuenda wega naye Ingrid. Sorry adzimai ipapo papotseka. Kundoti ndangoona zviri zvinhu zvakanakitsa fani kuti sezvo uriwe first lady wangu, ndionoziva zvinhu zvinodiwa mumba. Nywe. Watondibohwa sha. Grocery rinongotengwa chero. Ipapo uri kuti uda kutotengera mai grocery. Asi Brazilian weave yandakakuti nditengere nanhasi hausati watenga. Magogo andakakuti ari kutengeswa namairo pa$100 hausati watenga. But uri kundiudza zvegrocery. Grocery my food. Zvese zvamukutaura adzimai ndizvozvo. Nozvese zvomuchazofunga kutaura futi mangwana ndizvozvo. Asi tatomunzira kare saka paribepo tichadzokeraba. Saka tetekera uso. Ndandiri kufunga kuti ana amai tiwatengere 50 kg youpfu. Ndachida kuti tiwatengere iri parenda chaiyo. Hapana zveluxury apa baby. Times are hard. Tiri kuzoenda kumbari kunovatengera paghetto rechipaghetto guys. Hapana zvekusurisa unozoita ushoma. Okay, ndazvizwa adzimai. Ndosaka ndizokudai amai washomore. Okay, pamapfuta apa ndandiri kungoti tiwatengere orivini, magaroni kana matatu. Stop it right there baba Oshomole. Iwe murume weweka. Uda kundiureya neBP ndichiri mwana mudiki chete wewe. Galoni kuita sei kwacho? Kumbari uko kunotengeswa masunflower akachipa stereki mumarket muyi. Ito mhanya itisvika isati yavharwa. Unovatengera 10 kg yemasunflower totumira. Then vanonovashurisa. Zvabuda ipapo ndizvozvo. As I said, times are really hard my love. Iwe ndakakuti ija mafuta emasendeflower unobvuma iwe. Okay. Zvisine hazvo tikabva kumasendeflower kwacho ndoti titenge hwedzi dzakaomesiwa dziye, no beef yomumagaba, no hwedzi womumagaba, towatumira futi nokuti vari kunetsekana pamuriwo wapo. Ndizvo wakataurapo ndakawafonera. Nywe. Ingrid. Ndakudedza kangani? Mandidedza katatu adzimai. Taurai ndakatetekera. Ini zvangini. Iwe zvako iwe kudii kwacho. Tiri mumusika moda kuti utenge mugomo wemachangs. Wotenga 5 macabbage. That should do for Christmas. Yasvika kai. Iwe vanhu vepi vanongoda grocery pese. Amai takavatengera grocery manje muna February apa. Ipapa ubhodeke kwawo. Saka pachino chimwe nechokufunga kuti tingawedzere baby. Zvatowandisa izvozvo wanzwa ka. Itongo calculate total utizive. Kana pane zviri kuda kukatwa tigare takata. Alright amai washazi. Dondiforwardirawo kanhamba yatsano wisdom ndichiribe nhamba dzavo bandadhirira GB WhatsApp yandanishandisa no mistake. Okay, ndokupai. Ko wai muri kudzida manje nhamba dzamukoma. Ndaizongokupai kana idedi. Aiwa kamunai. Ndandozvitiro takatenga zvinhu zvotoda kutenga zvitibva tangowafonera tobva tavisa pabhazi rokumusha kwenyu wogarira nyasi manheru. Shotiro ikweyo. Dedi. Tamati mama vari kuda grocery manga muchireva mama vapi? Ndanga ndichireva mai wenyu ina mai washomore. Handiti ndiwo wamunotumira here every month. Amai wangu unobvuma kuti ndiwatumire iwewe. Dedi. Onai ka dedi. I think pakai paside Bay Road apa tiite redo list redu. My head is not thinking straight full. Sora ako baby nekupopota kwanda kuitira. Aiwa hauribe kupopota apa baby. Ende zvese zvawataura izvo ndizvo fani ndazvifarira fani. Ndabva ndandorozva adhope time. Christmas yana mai wako chanakidza kumusha gore rino. Wainotuma cabbage twaunotuma changisi. Zviriyo tichatonokwatawo gore rino. Baby. Usataure zvinhu zvakadaro please. Ungateedzerewo inini here. Ndanga ndichitotamba newe zvangu ini. Ibva wanyarara kuti zii wazwa nyongono yako zvakuhwadzaka. Wanga uchiti ndamai wangu vari kuda grocery wakati ngawatengewo makabhiji nenge katsuro. Wako manje ndo anodeserva zvinhu zvinonaka. Aiwa baby, it's not like that. Inzwa. Aiwa paribe chaunotauraba. Zvatatotaura izvozvo ndizvozvo. Tinotenga zvinhu zvawataura ende kubva nyasi uzive amai wangu ndawatumira svondo rega usingaziyeba. Nokuti ndakatona kare kuti haudeba amai wangu. Zvanzazi zvako zvinoswera zvakati korododo zvisingaseenzepa ndozvaunoida kuti ndichengete. Titi for tati shamwari. Dedi musadaro kani. Please baby. Ndizvozvo. Washandukane daingenda dameso
zvimwe ndakachiva chimiro, ndainge ndada chiso, ndanga ndavharira runako.